kushirana kwandakaenda namadzibaba. Then ini ndiri mukadzi ane makore 24 ndine dambudziko rembereko. Saka ndine dambudziko rembereko ndakafamba makawanda ndichitsvaga rubatsiro ndichisangana nevanhu vakasiyana siyana mukutsvaga rubatsiro ndichifamba ndakambofamba kumadzibaba kun'anga kuanoita zvezvenyi zvemishonga anodini mese ndakapinda nekuda mwana ndikayiswa tsvina madhodhi anhu chaiyo ndakamandya tsvina dzembwa chaidzo takadzindika ngekutsvake mwana ndikazosvika pana amwe madzibaba madzibaba akati hai iri dambudziko diki diki here iri madzimai ndinoripedza sakasvika pamasoi paya paina anhu anokwana kuita vashanu kobva ndagara kumadzibaba yakobva abatsira vanhu vavakabatsira kobva vapedza kobva ati amadzibamai dambudziko rei ndatoriona muchiri kurodhuku ndikati ha zvakanaka madzibaba muri kuchema misodzi misine nguva ndikati ha chokwandi madzibaba zvikanzi achimboendai kunochera mvurapo ndizokudirai magataro mutimbotange kubvisa mhepo iri pamuri isingadi chakanaka ndikati ha maita hokei madzibaba kubva ndanochera mvura yangu andasvika kadzai ari pamberi pangu pasara vaviri kubva ndadzoka kwandasiya mvura yangu kwandagara zvikanzi ah madzimai vakutozvikanzi ha madzimai zvoorit chiyereiserei mvura muise mbiya magatara apa yamuise mvura mbiya umo chichi vachitondituma ichitonoti ah madzibaba anonge ari kuiteka kunakirwa nenini mukati mao madzibaba mwoyo mwavo kobva ndatogara pamasoe pai kobva apedza kunamatira vana madzimai vaakanamatira vese vari pamberi pangu kobva vapera kobva ndazosvika madzimai okay machuya mufugama apa madzimai ndikati ha okay zvikanzi ha madzimai dambudziko renyu idiki diki chete ndikati idiki diki here madzibaba dambudziko iri randinetsa upenyu hwangu hwese ndikanzi ha kana idambudziko doko doko iri madzimai zvikanzi ha ndinoripedza ndikati ha okay madzibaba ndo zvandatofambira kuti dambudziko rangu ridini ritoperawo pano zvikanzi ha ndinotoripedza iri madzimai ndikati ha eoni madzibaba kobva tatogara paya kobva handinamatira obva ambondidire mbiya vandidirembiya zvikanzi ini ndine mushongo wendinowo madzibaba madzimai ndikati ha mushonga zvikanzi asi ndinopfekera kudzasi kunhengo yenyu kubechoku ndokwendinotodzopfekera mushonga ndikati ndokwemunopfeka ndikati hapana chakashata madzibaba ini hapana chandicharamba nekuti ndoda chii ndoda mwana zvikanzi asi hamupfekeri nemaoko munopfekera ndinopfekera ndini nemboro yangu iyi zvikanzi ndikati hapana chakamboshata madzibaba ini chendinoda chii ndinoda mwana zvikanzi ha okay madzimai hazvese kana muchingobvuma zvakadini zvakanaka kobva tabva tota madzimai hatizviitiri panapa pakirawa tinozviitira paseraapo pamauswara apo ndikati hapana chakamboshata madzibaba kubva tatombogaragara namadzibai ekutaisa kuti hakuna anhu amwe achiri kuda kuyero kubatsirwa kubva tatobvasumuka paya namadzibaba tatonoti ha kwakati zizi kwakatolekaleka kwatatoenda namadzibabaya kubva tasvika zvikanzi madzibamai kumunasimudzai isei zambia renyu ramakasungira apa iro muwaridze apa kubva ndatowaridza zvikanzi uyu mushongo obva ratobudisa mushongo wenyu ndiri kuisirai ndeuyu madzimai dambudziko renyu rinobva ratopera muno hamaita vana kuita vana vakawanda madzimai makasungwa nambuya yenyu akafa kare kare ndikati ha ndo zvandafambira madzibaba kuti zvese zvidii zvifumuke zvakaitwa neakaishata masoro pangu madzibaba zvikanzi okay chirarayapa madzimai kwandatorara indai ndatoshatirwaoga ndikati madzibaba andinonokera kumba kwangu ndai ndisingachaizivi zvemboro ndaane nguwa ndisingachatoizivi mboro ye ndisingachatoizivi murume kumba kwangu mba chauya chingoti uri uzingomwa risingabari uri zingomwa ndikati hapaya pachina chakashata madzibaba mwauya zvaita madzibaba vakati rarai apa madzibaba paakangode kuti batei beshe kudai beshe rati tototoratota beche ratotota akati madzimai imimi mai mashata ndikati uyai madzibaba manonoka madzibaba paakangouya kuda pandakangoti batei madzibaba kuvhura zipi kudai kobva ndarohwa nemboro ndichidzokere kurara pazambia pandanga ndiri wedu uyai madzibaba vanosvira madzibaba vedu wei vanosvira madzibaba paakangoti rarei kudai soko bva angonditi bate kubata nemaoko ichindiisa gunwe kudai madzimai ndakapendai ndatopera kana vasikana paakazoti pfee mboro yake anhuwe ndakanakirwa namadzibaba mboro yamadzibaba inonaka kana mazogara vasikana kana mazogara kusvirana kwekubiridzira kunonaka asikana kana mazogara ndakasvirwa namadzibaba ndakasvirwa kobva tapedza kusvirana madzibaba
angati mbo mushonga ndaisa madzimai saka to ndikata saka to ndima isa mushonga madzimai tikanza angati mbo gara after 30 minutes madzimai todini to ndozona sakuona kuti zvadini mishonga wana sakugara futi zvakanaka here kubva tatotandadzana namadzibaba takatogara ipapo tikanza madzimai chimbodini chimbogadzisa izambia futi timbodini timbodzokere kumbo ndimboona kuti mushonga wakagara zvakanaka here ha kubva adzosera madzibaba wedu takasvira na MadziBaba musi wacho iwoyo takasvirwa na MadziBaba asikana murai MadziBaba inonaka vasikana kobva totasvirana musi wacho takasperera tichisvirana ndikata mininga rangu rinouya here risingauyi rinongoya rikauya rongorara rakatarisa kugumbezi rake gumezi rake ha MadziBaba akandisvira akandipedze zemo ndangandiine zemo vasikana ndangandiine zemo vedu ndangandagara ndisingasvirwi mumba mango vasikana ndaimba yangu yanga yakutoparara vasikana kubva tapedza na MadziBaba kubva tapedzerana na MadziBaba kubva tadzokera zvedu kuKwirwa kubva vanhu vakazongosvika havo sisisteropedzawo nyaya dzedu tatosvipedza kubva ndatonzi MadziBaba ichienda ichikumba munogeza zvenyu munosangana zvenyu nemurume wenyu munoita mwana munotangira ipapo peduwe MadziBaba kusvira muna mboro yaMadziBaba indini yakandinakira veduwe.